Witness ngawuya. Witness wayo. JJ. Yes. Ayo kare. Witness ngakare basira. Nende. Yara mwenduya. Wewe nende yule. Wawasunga amunye. Nyai maisere. Inyai ndiye akura kumashura. Vaidara ningamukadzi kamwana kadiki. Kamwana kamukadzi kamukomana. Mukadzi akanga akagara pakanga nemimba. Aidana na gadi. Aidana na baba kusenga skiti pedharaza. Juba. Kusenga skiti pedharaza. Asi pakasaba nyaya. Uya achitine chirwere ndikurwara. Ane STI. Kuzozvati STI yakufungiza. Kufungiza kuti iwe wakaiwana through vanhu vako ivava handizvozvo. Saka nhasi tangodaidza tikati nemudaidzwa wakarapwa here mukomana? Pamukandinorapo paipai ndikamunasiro saka ndikazomushandisa. Ena unorapa kuchipatara iwe. Wazvimisa zvatuta. Wazozvandaura. Andinorapa uchi. Unless ukuzazwa uri. Nokuti mawandira kuti chipatara ari kureva zvakawanda kwandiri. Hapana kuti aiyo zvipatara zvakawanda ukashaya pamonda kwa shama. Zvipatara zvinonzi mudziyo. Tipedza kubatsira iwe utano hwako huchibatsira kuti urarame. Handizvizisa. Ai. Chipira nyaya yako. Vauya vawaida vauya. Taurisa. Uyo anaitwa Carson ndiye akauya nemashoko kwandiri achitaura kuti amembere wauya mumba kwangu wakateta kuti ndanga ndichikumbira kuti nyaya iyi tichitorere padhuze tikwanise kumubhadhara. So mashoko andikasvika Carson. Vakunono kama zvichiya siku chokwadi kunacho tokutata. Saka toda kuti chokwadi chitaure kusungure dai. Tibatsire vamwe amadzivisi. Ani mazuvisa. Saka toda kuti chokwadi ndokutaura. Taura. Sorry dad. Ile vanozoshamisa Samuel royo kumusho. Akanzi ndikudiwa kuloko. Ndakati ko ndikudirwa nyaya iyi. Zvakanzi nyaya mberi nani na kodza. Ndakati ko inida ipindira pati. Zvakanzi urunzi wewe wakazoya mberi kuita sei. Ava ndakagara mishedi yakangoiti musho wangu. Saka zvakanzi wakati waroda kubvisa munhu kunani kune ndakati kuinini ndakaenda ibacho papenya iti ini chimukire zvamunoziva kwete zvamakanga makumbira nemunhu akatumanyisa amunoziva nezvo ini zvandinoziva sekuvhureki zvamunoziva kubudikidza nomusi wamakasangana nomurume anova ndimudzi womukadzi zvamakataura zuva iroro ndezvokudiwa nevanhu. Right. Nyaya idzi makasangana nomurume here? Ndakasangana naye. Ipapo ndonyaya dzatoda kuti dare rinorinzwa kuti pamakasangana makataura dzipi? Right. Uyu kuti ndisangane nemadzimai ake ini ndiri kugara ava ndinototi sekuru. Saka madzimai ake vakanga vanetsana nenyaya yagadhi. Pana gadhi aishanda kusedzimai ikoko. Madzimai chine ndokubva ndiona ndichitobva kurapisa mwanangu. Ndobva ndita muzukuru nechanekumba kwenyu ikoko. Saka sekuru wako ndonya iripo vakandiramba. Saka inini ndingaenda kwakansela uko. Saka wafunda na kansela wakatadza kuya ku. Saka vakansela anditi imi michienda imakanga masvika. Chirege kusvika kuna amasango kumba kwawo iwa akodza wega. Tsvage samwana wamunosvika naye.
tozoona kuti munhu iyeye achatifunda kuti kodzero yati kudii. Chokwadi ndakabva ndata ndinonenzigara ndinaye kai ambuya chigara chidye sadza imi madzimai chiende kudedza chi akodza ukakodzwa kapamba panga kwemi sekuru chichi kunetsa ambuya nedumbu rawanare kufambisa ambuya tukadzamo ndonyeri iripo ndakabata na gadhi chichichi saka zvamawabata na gadhi mukuita sei zvakadzano ndikenda totoenda chi ende kumusha kwawo ata hoye ndakata ambuya ndonyaya iripo madziende kumusha kwani musha kwenyu zvakadzi iri baba wangu atotoende kufireko ende kufira ndakati sekuru madi bibi kunye gadhi wachina ari kupi zvakadzi gadhi ndakatotongana naye pachairman musi uno yakatoenda ndakati komakaregera chikomba chichienda sei anogara kupi gadhi achazvanzi pamutoko ndakati hoye komakachiregera chienda sei kungoti inini ndiri musango madi mundidaidzo padare renyiri zvakanzi akatotiza gadhi ndakati hapana chakaita sei hapana chakanaka hapana chakaipa ndakati saka imi chitakura mende kugara mese kumba zvakanaka vakatosumuka pamba pangu vachitofaridzana zvakanaka kuenda kumba kwati bokao hapana kuenda 2 days ndizonzwe amembero akwirwa futi nyaya iyi futi nyaya yekudzi ndakati ndakutoshamisa ndakasira kudangu ari futi munyaya umu ndizomuone kweiwe sawira chiko zvakanzi ndo nyaya iri kusawira ndakati kwanditi nyaya yekudzi yakatongwa ndiagadhi ndiwe gadhi wacho here zvakanzi aiwa gadhi yagadhi itori imwe ndo imwe chi kusvikira ava sekuru ndakati vatigare zvakanaka nemadzimai chinzwa manje teerera vabatsanangurai zvakataurwa nemurume pamakasangana naye iworamba wakateerera chazoita kuti dare rino mushedzi teerera unzwe zvekutaurwa nababa. Isusu takatongwa kuvhireji naMbere uri musi zuva chinanatsaukosha kuti izuva asi tabva kutongewa isi tinochitsvagawo mari nguva iyo tabva kutongewa ndikabva ndabuda ndaenda kutsvaga mari ndopandakasangana nemuzukuru wangu aitoti asekuru uyai kuno ndikati aiwa ndikudza nditofambira akanzi aiwa uyai kuno kuti pandaenda akanzi asekuru izvozvi kuti uya kwandaenda kunoku nanditori murodhi yekuya kumba kwenyu amembere waya kumba kwangu akateta semunhu mukuru sematauriro anga vachiita nofunga iyo ndiyakuntaurira achiti atoti ndatoona kuti semunhu mukuru vanyara kuti vatore padare chokwadi kuti zvinhu zvindakazviita asi waya kuteta vanga vati ndibvise mombe $100 pamusoro nyaya yeperera kupi kunoku saka iwewe uyu muzukuru kwandiri asekuru vakakarora nzadzi yangu saka hapana pasingaremekedzani saka ndiye akasvikirwa namhemberi saka uyu anga ari kutumwa bvatumwa zvipi ndikati inini zvakutaura izvo kaizvo gani kunodza chairman ndopandikaudza chairman zvinhu zvipi chairman mushonga vanga vari apa musi wacho vanga vabvunza vakati hongu munhu akaita sei akasvika ndo mashoko yandakasangana nayo yakataurwa nemuzukuru wangu kuramba zvake uyu wazvinzwa here zvaita kuti dare rikutsvage pokati vanopengeresekura kumazira ako zvigara nawo zvada sekuru wakabva wabatira rimwe zuva kuti sekuru nekupenga ndakutoisa kuna nopenga wanopenga shuwa sekura atoti iwewe ndiwe utori murwere kana murumo because murumo haangasumuke pamba pake sababa kuenda pachairman kunotaura nyaya yokugadzira kundokuti agadzira nyaya shuwa osumuka oenda pamusha pachairman ward ndasvika ndokutaura kuti hanzi vati vanonzanavo amhemberi vaya kuzoteta achitaura zvinhu zvemanyewa chairman apinda papi chairman anogara kumba kwake wakumisirei panyaya kana uchitipamusha mirakayo shama chairman haana kuenda kumba kwavako ava ndo vakatenda kumba kwachairman handiti kuva uda kumupa mhosva uda kumupira papa mhosva ndinomupira manje ndekuti handiti muri kuona paitika nyaya ukumupa mhosva papa vada urongei vamwe unokudziva kukata kati ukuudza chairman aungaurongei
chairman na masanga iyo yachine kunzi mombe kaiyo ndoya kwa ndona ndoya kwa kuronge saka iwe uti varoma wakakona ivo mombe yambe uya bado mombe na mbe uzopa upudzi tinaye kesi yakadaro mombe kato samupuzira vanhu vaivira na chairman kuti vabvise mombe vatorere mombe yembe ndona iwo zvokupa kuti vaura kupukani kuti uyu zvakuti aichwai kana iwo kwambotwa nyaya yagadhi gadhi akambobatwa nemukadzi wavo kwamhembera vanotaza drink kunzi vane mhosva andasira kwaoni kana gadhiwo kwamboya nyaya yagadhi pamwe dzakanga dziri mbiri nekutanga ndiwakadzi waya gadhi unogona kurambira mhembero kuti munhu wakazvita awarambiri unogona futi kubvuma futi kuti amhembera munhu wakakutuma futi iwewe avana saka uyo anopenga kandi ameno akarota kutuma iwe kushenda kwaari saka kuti hazviroto zvakakura munhu pedzaa ndakutoti nekuti teki yenyaya iyo iye ine madzimai ake achiivovha inovovha mwana yawanda zvokutoti kana ini ndakutoti sekuru anopenga ndikambonzoti pakauya umwe witness last time ndakakundika kuenda kandiri kumabasa ndakazoti hanzi pakaiso umwe witness hanzi mbatya here hamiri kutengera nambatya here handiri muzva ipapo ndandaisowo inini ndakati koini ndiiziwo chiizva wakambona munhu anopenga kana tichikambona chazvezvo kuti munhu uyu anopenga titaure wakaona anoita sei munhu anopenga anorasika achiita sei taura kutamurasika taura zvinoitika chaizvo tinogona kuti kutaura so mumwe baatorasika chariwa tikutaura number 1 number 2 mwana anooneka kunhonga mabhini mapepa munhu ndokupenga kuri serious asi munhu anogona kupenga kokurasika chene kuti tikutaura zvinoti kuti mangwana ari muwakuti masikati anobvisa yenu vanhu vachitomhai kurumba nokutafamba asina kupfeka ndiamunhu anogona kupfeka kana kupisa imba anopisa imba unovhenekwa kumadokta kuzishow this man is made zvino uyu anoidzwa sadza uchienda uchitaura nenyaya kana tikabvunza vanhu vesamunondo kuti munhu anopenga vanobvuma rega chibaba vadare vesitaurukaichana munhu anopenga here wazvizwa mati anopenga orit nditaura gara maonero achikuita apa uyu mukomana uyu angatadze kuonana naamhemberi asi akaketa nyaya yaamhemberi nasekuru vake vapi avo achitadza kukoroniza asekuru vake nenhaurwa nemanzwiro akaita asi kutaura iye nasekuru vake nenyaya yemumbe naamhemberi vakataura vanhu vaviri angaratidze kuna mhemberi kuti vanokutaura naye asi iye nasekuru vake nenyaya yemumbe kuna mhemberi vakataura vanhu vaviri saka tingapera mhemberi aiwa musaine mukomana mhosva yainayo ndeyekuti zvauri kuita iwewe zvinokonzeresa kuti nzvimbo itadze kugara zvakanaka uri honzeri inotokonzeresa kuti munzvimbo mugere vanhu vatadze kugara zvakanaka uchitaura nyaya dzorinyero sei tiri kuti utaura nyaya dzorinyero nhasi iwo uri kuramba kuti wakupa babava kuti vanopenga ivo vasingapengi dai wongo chingomira chete uchitaura kuti aiwa ini nanda kutaura nenyaya yakafanana nei but wakutopa munhu kuti anopenga zvokuti tikaenda nawo kuna chiremba nhasi kati chiremba tarisa munhu anotaura kuti munhu haapengi but iwe uri kuti vanopenga asi iwo wakutaura nawo nyaya yakati raipenga akatoitonga kumba kwake ukaitonga nyaya yoshonga nase ukakwa nyaya yakati raipenga futi raipenga futi awaitaura nawo nyaya yakati uchizwa idzirai kumba ase kunhu wakati wacho ichibatana chifa chinambowo raipenga futi
kutenga because ni chikomba chakabaka munhu anafikira ndipo taura so initwa chikomba chakabaka chisachi andimozvona vakachisechienda zvakatondigumbura inini ndati uimi ngusire chikomba chise chichienda andimozvona zvakadzaiwa chinzo imire asi kumira iye nyaya yakaituma kudhara tanga tawamba mukana kuti sokwachitemba ndini manje iwo warasisa itamuramba ita mhembe nekunyinga kwamukaita mwana mukadzi wouyu kana kusina kunyinga aizvina muna mhosva mazvizvisa tongoramba takasimba kuti hamuna mhosva asi kuti kana mudare munhu auya tikumupa mhosva chete apa hapana mhosva iwe kana next time uzodaizota witness peni kusavatsoka witness aitemba ndini saka ndikufungidzwa kuti iwewe kurasisa munhu aitemba ndini kana kari advice kuti chikomba watoti asemhatobata chikomba anda kufara nekuti nesinosikonokedzera munhu ari kutemba usoti munhu ari kuti tiwitness uyo anotopenga aiwa kachimbombira ari kuti iwe yozenyaya yakuti handizivi zvekupenga aiwa avasikoromonomokasinayani handizivi isitakaita kuprovoka kuti chizikutikuti maita tozona panapa tiitaakabata vanhu varimba vasida kuita zvakanaka handazoti hapana kupengeri pakati pavo but vanhu havari nomao akukuta kudifense ende imba imamawirire mamadzima witness vanhu nenyaya imuchisimuka nyanya pere simuka iwewe enda unowana rubatsirwa ini aiwa ndachida kwakataura hata inini kuchipatara hapana nyaya pana ende unotsvaga substantive evidence wainadzo kudari please uyaramba kusimuka uyapsed kana utataura neni asi ndikumbe tonoramba ndikuramba chizitaura inonorapwa iwe aya changamezo kurapa simuka ndonyaya inotandeu kana dzazi mazinyaya uyapsed titaura